Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV. Kuza kwana katema. 2 minutes. Hey babe. Ndakuthobuda kani baby chiko. Iwe dzikama mimi. Okay, yeah, but ndimdiwa. All right babe, ndakaumirira. Bana wangu chichi ndebe uri paketi pangu bana. Pane madhira na Madhira hapo unoziva unoenda paketi pangu. Madhira nani kuti nachimutengesera phone. Phone ipi yamba nagara hapo iwe. Chiko. Chini unozana iwe mbana. Ngochi ngoma isoko mwangu ndararwa newe ina. Jesu wako. Ayo. Ambezi kakadai sera. Kesho. Ndo chitira nunga kadzakwa kanini.